Ini munhu anoda kungoitawo akanyarara handimufariri. Ndopeta zvirauro. Zvekuti unoda kundivharira maziso uda kundiratidza kuti love is blind. Hautauri kana kudii. Ah, woita kunge mbeveve. Mbeveve ka haigoni kuti kabuda kuti yabuda ingoti pi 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 kuti yanyanyisa kupinda here pi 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 yabuda here pi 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 ah, ah. Munotaura kuti aiwa ipapo ndiri kupanzwa ipapo rovai chaizvo ipapo ipapo kona kodzongai eh imbondipindurai munhu anoda kugochwa sebagwe rinoshandurwa woramba wakangotaridza kumoto dei rimwe chete. Munhu anofanirwa kuchinjwa chinjwa nevakadzi. Vamwe varume havagoni, vamwe varume vane zvipo. Zipaipi rose rinongotogwa ronzi mudumbu memunhu wotyo. Migodhi yakasiyana, panobatigwa mvura yekuMasvingo hapasipo panobatigwa yegokwe, panobatigwa yejavachava hapasipo panobatigwa yembowa madhanga. Migodhi inosiyana madhipa ayo, nevakadzi vakatosiyana mwena yavo kudzika kwayo. Kumwe chibereko chiri padhuze unonge uchifunga kuti nepaipi yandinayo rega ndiizhavirire yose kusvika yapinda yonobhalansa nemabholabhola, izvo uri kukuvadza munhu. Ndopanodiwa communication ipapo. Ndosaka maiona kudhara umwe anopinda mushopu otenga half bread, vamwe vakadzi vanoda half. Haadi yose zvino iwe ungoti ndinayo yose ndounonyudza yose kuti nya. Ah, mukadzi ungofira kuti ng'ombe dzakaenda hafa akaenjoya munhu iye anenge achitsemukira kwavanoti kutsemukira. Saka ndezvekutotanga kukovera ngakuve nepeteni kwete rapata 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 tsa ah, ah. Kakuve nepeteni. Unogona kuita kambo kako musoro semunhu unodzidzira gitare ndiri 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 kanziyo kako kauri kuridza mumusoro mako uchiita magitare ako uchikovirira kwete kungonomanya kunge ngombe dziri kumanya nemakarimiwa. Ah, ive creative kana uri murume nemukadzi, ive creative. Yeah. Kona kick nemagerego anoitwa nyasi vakadzi unonyatsogerawo uchitawo shape ukada kumboita triangle yakatevedza kuchihla uku kana inouya kumusoro poita kalaini kanoda because kungonowana ungonopinza uroko unobata kudai makangoita kunge dafi. Vamwe varume vane hana nhete, ndopaunozoona murume akazvimamira uchiita sex anenge avhunduka, saka unofanira.